Alright, kana wapedza kutaura Sawira, nguva dzafamba, uda kuti unozorodzwa uchine zvimwe zvauda kutaura. Nini mwanangu ndikumuone. Mwanangu ndoda kuti ndimuonewo. Ndoda kuona mwana wako. Ndoda kuona wangu ini. Anditozivi kuti aripa. Anditozivi kuti aripa. Ndoda kuoneka. Kukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tiri munzvimbo iya yeMount Darwin Chitsvairo village uko takakupai nhau dzemhepo dzaibata. Pachiitiko chinoka ndasangana nachaplain veKaranda Karanda Mission Hospital. Toda kuti timbotaura kane munhu waMwari tinzwewo kuti vanoti kudini nenhau yemhepo iyi, nekuti kana muchitondera takambotaura nevanoita zvechivanhu vachititaurirawo pamusoro pemhepo kuti chii chinombonzi mhepo, zvinenge zvafamba sei. Naizvozvo nhasi uno tikuda version yekusvondo yechiKristu, tinzwe kuti vanotiwo kudini. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Now we don't tell them Ini ndinonzi Chaplain Zimba, ndinoshanda pa Karanda Mission Hospital. Tauya kupano taperekedza nurse aid wedu nehama yake yakashaika, hanzvadzi yake yakashaika, saka tauyawo iri pat kuzochemawo, tatumwa kuzoti ticheme nevanochema saizvozvi.
saka ndo tauyawo pane nyaya dziri kungoitikawo dzakaita seidzodzi. Mhepo dziri kungovata. Hameno zvamungade kutaura pamusoro pemhepo tichitarisa chechi nechivanhu? Tichitarisa nyaya dzemhepo dzakaita sedzidzidzi, ndinoda kuti zvikari nditaure pamusoro pechinhu chekuti vanhu tinofanira kuti tingwarire nekuti naiyewo Satani akangwara. Satani akangwara kubva pakutanga, akanga ari ngirozi paakakandwa pasi. Ndosaka shoko raMwari kuna zvakazarurwa richiti vari panyika mune nhamo, nokuti Satani chakandirwa pasi chakatsamwa kwazvo uye achiziva kuti ane nguva duku. Saka mukutsamwa kwake Satani anoita zvakawanda zvokuti pakupedzisira vanhu tichipedzisira takufungidzira kuti uyu hasi Satani, tomboti pamwe ndiMwari pamwe ndiani. Saka zvinhu zvakawanda zviri kuitika mazuva ano zvine chekuita nemhepo chichi apo nepapo, asi tisingarambe kuti zvemhepo izvi zviriko, nokuti even mubhaibheri chaipo chaipo tinokuona Sauro achizomhanya kun'anga yepaEndo zvikanzi ndimutsiro Sameri, uye muchinda akati n'anga yepaEndo ikati ndikumutsira Sameri, zvikanzi akadai akamutsira Samuel. Samuel akatotaura asi anga akafa. Samuel akataura kuti unondimutsirei, uri kunditambudzirei pakuzorora. Saka izvozvo kana zvaitoitika mubhaibheri even mazuva ano zvinoitika. Saka apa muri kubvuma kuti mufi ndiye anenge achitaura pamunhu mupenyu? Ndo yavanoti divination. Mufi nzira ya kuuya kwemhepo kana kwemweya womufi kunowiswa nenzira isina kunaka. Ndanokuti shoko raMwari rinoti regai vakafa vazorore, but pane vanozoita tempa vanoshandisa mweya vakafa. Asika apa munhu waMwari, chiri kundinetsa ndechekuti mazuva ano zvanyanya zvongoti apa mhepo yabuda. Saipapa pamufi akafa manje manje, tingati pane here vashereketa kuti mhepo iyo inge ichibuda kana kuti zvagara ndo zvatongoitwa nemufi wacho pachake? Ndo zvandinoda kuti kazhinji kacho isusu vafundisi tinowanzoda kuyera chinhu neshoko raMwari. Toda kuyera chinhu neshoko raMwari. Shoko raMwari pano parinotaura kuti wafa hachina chake chaachagona kuita, asi munhu chete anogona kushandisa mhepo yewakaipa like izvozvo iSatani. Ndanokuti kana Satani, ndambotaura pai kuti Satani simba rehungirozi raanga anaro haana kutorerwa. Saka ngirozi inogona kupinda in any form ikatanga kutaura kuti ndini nhingi. Saka vanhu vanofanira kuti vazvingwarire izvo. Imimi munhu waMwari munobvuma here kuti kune midzimu? Midzimu iriko. Midzimu iriko. Apa mataura zvokuti kana munhu afa aenda kapa? Munhu kana afa azorora, ichokwadi. Ndosaka shoko raMwari chiti regai azorore. Regai azorore. Muchaona munhu akatarirwa muganho yaasingatenderwe kudarika. Regai azorore, musamucherechedza. Regai adi azorore. Zvoreva kuti izvozvo zvinotogona munhu anogona kutoda kuita temba nevakafa otovamutsa sevadzimu nomutoo wakadaro. But chinhu chikuru chinokosha, ndambotaura ndikati even mushoko raMwari vadzimu vanhu vakafa itotaura. Ndapamaenzaniso waSamuel achitaura Samuel anga akatofa. Zvoreva kuti izvozvo zvinotoitika, that's divination, zvinoitika asi hazvitenderwe mushoko raMwari. Tozoya panhau yeuroyi. Uroyi ndo unenge wanyanyisa. Hamuoni here kuti nhau yeuroyi inogona kunge ichishanda futi pazvinhu zvakadai? Uroyi huripo. Ende mazuva ano kudhara taitimboti uroyi ndo vanhu vakuru. Mazuva ano kunyangwe nevadiki vari kuroya nekuda kweubatwa neushereketwa huri kuitwa. Ene vamwe uroyi hwacho vari kuushandisira muchechi chaimo. Vanogona kuzviita ngotofunga kuti zvinhu chaizvo izvo asi vachizviita
vachishandisa uroyi. But tiri kuti uroyi hwagara huripo even mubhaibheri zvino zvirimo mawitches hanzi kana muchidyanana ngwarirai kupedzana zvitoto nevanhu vanga vakatodaro vanhu vaitoita basa rekutodya vanhu nekuroyana. Naizvozvo varoyi vachinge vabatwa paine evidence zvokwadi kuti munhu uyu muroyi vanofanira kuitwa sei? According kana taisusu vatenderi vafundisi, uroyi it's a demon, ishavi rinotoda kuitwa cast rikutobuda munhu agotosarenda zvinhu zvake agototaura shavi rikutotaura rikutobuda. Ndo chinhu chandinogona kuti tiite isu mazuva ano. Kana munhu aine uroyi tinotopa an appeal even pachechi. Varipo vazhinji vatakapisira zvinhu vaiuya vachitaura kuti inini ndaneta handichada kuita izvi. Vamwe vanotosarenda vogopisa zvinhu zvavo, ende haupise uri kazhinji unototi vapise vega kuratidza kuti ivo havachadi nezvazvo. Ameno, ndofunga zvandakanyanya kunzwa manditaurira kana paine masoko amunoda kusiyira kumhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe chandinogona kuda kuti ndisiye kwavari ndezvizvi. Kana tichirarama tiri kurarama munyika mbiri. Kune nyika yemweya koita nyika yedu ye-physical world. Chikuru chandinoda kuti vanhu vazive ndechichi. Ngavafide upenyu hwavo hwemweya kuburikidza nekuverenga shoko raMwari nekunamata. Ukasafida your spiritual life, upenyu hwako hwemweya nekunamata nekuverenga shoko raMwari, uchaitiswa zvese zvese. Wakaipa anokuita tempa, anotemba nemweya wako. Ndosaka rimwe ramazuva Mwari vanotendera Satani kuedza Jobho, vanoti muedze hako asi usatadzira mweya wake. Zvoreva kuti wakaipa anogona kuita tempa, anogona kutadzira mweya wako iwo kana usiri strong panyaya dzekunamata. Vamwe vatinofungidzira kuti vakatofa, havana kufa, vakangoitwa tempered, mweya wavo wakatempwa newakaipa. But chinhu chikuru chinokosha indinofungidzira kuti mhuri yeZimbabwe ngatinamatei Mwari mumweya nemuzvokwadi. Nyaya yekunamata hainene chechi kuti uyo chechi yekwakati uyo chechi yekwakati. Jesu anoti amai nditendei, nazvino yatokwana nguva yekuti vanomunamata ngavanamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Kwete vari kuRoma kana kuti vari kuSalvation Army kana kuti vari kupi, namata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Ichokwadi. Machitaito yenyu ndiani? Chaplain. Okay. Ndicho chirongwa chitanga tiinacho. Ndofunga madzidza zviri kana zvitatu. Kune vanenge vaine mibvunzo, aiwa tumirai pacomment section. Tazowana mukana tinokwanisa kuzotaura zvakare naye munhu waMwari, muchitipawo pfungwa dzenyu kuti nhau yemhepo iyi zviri kumbofamba sei mazuva ano. Mhepo dzangowanda, chingoti mukatarisa makomrades akafira muhondo, mhepo dzavo dziri kubata. Pano munhu asati avigwa, mhepo dzabata. Chii chakumbonyanyita mazuva ano kuti zvinge zvichifamba saizvozvo? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga.